you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding. Oh, bring us some figgy pudding and bring it right here. Good tidings we bring to you and your. Hi guys, so it's Chipinge and Technologies. We feel like things have been going well business-wise. Company did kutengerwa sevana vakagramuna made family small business. My projects they're very high quality and people have been supporting. Thank you, Mutare. Taugadzira Christmas ga. Taugadzira Christmas tomboshopera mhuri. Zvirikuratidza kuti zvine kachange mugore rineri. Kubva last year zvane change. Mari dzacho dzakutenderera. Maprice ezvinhu akudzikawo. Akutengwa in US. Sasa ni last year ka temanya nema RTGS ka. Zvamanje manje ma US ndakuita sei? Ndo akutenderera plus tatwanawo ma US acho. Saka ka change kakura kubva mukuchinja kwezvinhu nema prices nikamuraramirwa kuti kwa mtown macho futi. Zvinhu zvese zvakumeka sense. Izvi zvitamu preparation yekuti mhuri dzedu tidzichenese semabhanditi vakurarama life yekumberi. Yeah, this season this Christmas I got nakira nekuti ma price are low, zvurutengeka and vanhu vari kuuya vakawanda and we are happy because mari tiri kubata tichakwanisa kuenda holiday and kubhadharawo ma school fees in time and tine vacation tichaenda kuvumba with my kids and family. Guys, rangu business last year ranga rishinakidza why vanhu vanga vane mari yekuspenda pa Christmas. But this time guys rangu zvakafana sneaker retiri kutengesa rupees 95 vanhu vasi kuafforda this sneaker. Why hakuna mari guys rangu toita seko kuti ite mari guys muti support guys rangu oneka totengesa zvinhu zvakanaka unowo kuti mafans kamuye muti support ka pa village market tiri kutengesa zvinhu zvakanakisa zvekuda taseka na mapfekero tinoita kana tichitengesa kudai kuti muye muti support guys rangu ndingomuyepera titsvaga mari but amusuya nemari muri kuipedzera kuti sivaidoro vanhu muri kumadoro mechitadza kupfeka tinoti chiona mechifamba mumastreets musina kupfeka ufura bhutsu yakapfeka azvisi kuita izvozvo guys rangu saka tiripo pakuti ngatisapotane pachristmas ine guys rangu kuti pindoka next year back to school tichisapotana. Zvinhu hazvisi kutengeka zviri kudhura zvatopatori nechange because vabva zvatokwira singaiti saka hameno tichaita sei zvekudzidzisa tichatozvitarisa kune Christmas takutotarisa mabhesi ndo takutoita mabhesi unenge utori right zvimwe zvakawanda wanda hatisinei nazvo nekuti zvakakura. Yeah, those Celestine Yoring Simon Amore. Yeah, muri kuona business redu zvinenge zviri nane compared ne last year festive season. But on a low key zvakangodzika mazvo vanhu havasunya kuya zvekumhanya but vari kuya pachiva pavo vari kuya zvine mutsindo chitipa mari zvingoti naizvozvo ka zviri kuita kushandira patinowanika isusu towanika paCrown Mall padhuze nepaManica Post avo so ndo patinosvika mushop number 15 muchida vamwe zvimwe zvinhu mungakwanisa kudawo munosvika ipapo tinenge tiripo.